vadikani hatipedze kutenda Zimbabwe Women's Bureau nekuti vatipa chikuva chekuti tigone kukurukura nekuti zvimwe zvinhu zvinokubaya moyo motadza kuzviziva kuti toita sei. Pataurwa pano kuti vanhu vanoda kuziva katumbeu twedutu tomboya pauri Mukwasha. Tumbeu turi kungotaura kunzi mbeu diki ndeipi? Tinotenda maichisamba. Mbeu diki dziri kutaura takatarisa maringe neino nyika yedu yeZimbabwe. Tinoda kutanga kudzokera kune inonzi finger millet muchirungu kana kuti rukweza kana zviyo mavara echikaranga aya. Tikatarisa kuvakuru vedu zviyo izvi changa chiri chikafu chaibikirwa kana runonzi rushushu kune vaya vaakurwara achirwara mupiri usina kumira zvakanaka vane dambudziko nechikaranga ndingati chii dumbu muchifufutirwa muchiita sei. Ndidzo dzimwe dzeporiji dzaibikwa chinyakare. Kana vana anenge ashayikirwa ari rucheche oshayikirwa naamai vaipiwa zvakare chikafu chobikwa nerukweza kuti mwana awane utano. Saka tikuti ndechimwe chembesa diki chinogona kurimwa kuita kuti varimi vedu vabereki vedu musha wedu kana nyika yedu tiwane kudya kana tive tinonzi food sufficient muchirungu. Mashoko akanaka vakuchire maoko. Zviyo zvanga zvakakosha, zviyo ndo drip. Hati munoziva kuchipatara munhu akaenda akaita kungokufizuka vanomhanyirira kumuisa padrip. Zvino ndo zvaita vakuru vedu. Kana munhu akambofenda kana akamborwara akatadza kuita sei akangoitirwa tuporiji tukoto twezviyo maiona wakubwaira. Saka izvozvo ngatizvidzokerei nekuti mwaka yakutitendedza. Tikaiti timboenda pane murimi wechidiki imbotipai zvamuri kusangana nazvo. Mazvita maichisamba. Ndichida kudzokera kunyaya yeisusu varimi vechidiki. Tikuda kungoti vamakona vambotaura nyekuti pambotaurwa nyaya yekurima zvirimwa zvembeu diki vakati vakuda zvinhu zviri zvakareruka zviri nyore. Hongu takuda zvinhu zvinyore asi pane zvinhu zvinokwanisa kutoitwawo zviri nyore zvekuti isusu sevarimi vechidiki zvive zvinotiitira. Tikatora semufananidzo tine chirongwa takaitirwa neZimbabwe Women's Bureau kwedu kwaMutoko uku. Vakatiisira garden iri rakatirerukira sevarimi vechidiki. Rakaiswa iyo yatinoti pachirungu drip irrigation yekuti inini saamai handichaenda ndakanotsiga matini pamusoro ndichinodiridza asi kuti tiri kungosiya taseta mapaipi edu nemvura yatiri kuda kuti ive inoenda pambesa dzatarima totoenda zvedu tonoita zvimwe zvatinonoita asi chirimwa chichidiridzirwa. Zvekare tiri mugadheni imomo taitirwa pekuti vana vanenge vachitambira vari vachifara paiswa mizere remichii yekuti mwana hachandinetsa handichashanda ndakabereka mwana kumusana. Uye zvekare taisirwa pekuti kana zvirimwa zvedu tazvirima tine patiri kuti tinowedzera tinoisa uwandu pachinhu chatarima yatiri kuti muchirungu value addition. Patiri kuenda tichizonoisa zvirimwa zvedu zviya kana zvasara pakutengesa. Saka ndiri kuti dai zvinhu izvozvo zvaramba zvatekeshera kwese kune varimi vose ndofunga kurima kungatinakidze sevarimi vechidiki. Izvozvo mashoko makukutu. Ndosaka tanga tichitaura paya kuti aiwaka zvinoda kuti tifambirane nezuva ranhasi. Zvinoda kuti tifambirane nokuti mai vaidengezera zvakawanda kuti vane pamiri. Chimwe chimwana chiri kumusana, chimwe chiri kuvadhonza sketi, uku vane mugoro wemvura vari kudiridza. Saka zvese izvozvo drip irrigation iri kutaurwa iyoyi inobatsira nekuti zvese zviripo. Tinoda kukutendai vakaita muono iwowo nekuti vana vanoda kunyengetedzwa kana vana vachitamba havanetse vabereki vavo. Ndiri kuuya kwamuri Mukwasha. Zvimwe zviri kuitwa sezvataurwa nechimhandara ichi ndezvipi? Tinotenda zvikuru Dr. Isusu kubazi rezvekurima mukacherechedza muchaona kuti hurumende ine zvirongwa zvairi kuuya nazvo zvekuedza kuita mitigate nyaya dzeclimate change kana kuti vanhu vakwanise kurarama pamwe chete nekushanduka kwemamiriro ekunze. Tikatarisa tichaona kuti pazvirongwa zvinobatsirwa varimi yatinoti pfumvudza intwasa program input scheme muchaona imimi kuti mainputs kare aingopiwa zvisingatariswe kuti munhu anobva kuregion ipi. Inputs apa tiri kunyanyotarisana nezvipi? Tiri kutarisa zvishandiswa kana kuti mbesa nezvimwe zvinoshandiswa semafertilizer
zvinopiwa varimi vachisapotwa nehurumende. Saka muchaona kuti kare zvirongwa izvozvo zvaingouya, dzimwe nguva vanhu vari pamutoko vaigona kupiwa mbeu SC 727 yenzou isingakwanise kuita zvakanaka ikoko. Asi mukatarisa pari zvino hurumende yakuita inonzi agroecological matching, yekuti zvinhu ngazviende kwazvinondoita zvakanaka. Saka muchaona kuti varimi vedu kwamutoko, varimi kuna Namudzi vakuchipiwa mbesa diki sembeu dzekuti vashandise pakurima mumwaka watakupinda iyi. Tine zvirongwa zvekare zviri kuuya zvakanangana nevechidiki. Tambotaura paya tikati vechidiki vari kunetsa kuti vapinde muzvinhu zvekurima, zvikuru sei takatisana neclimate change. Saka muchaona kuti pane chirongwa chekuestablisha anonzi mavillage business units, apo hurumende iri kuti village rimwe nerimwe muZimbabwe rinofanira kunge riine bindu iroro roiswa masola, roiswa mapombi anoita kuti basa rireruke, poiswa madrip anga achataurwa nemurimi wedu panapa. Zvese izvozvo zvirongwa zviri kuuya zvekuti vechidiki vakwanise kupinda mazviri. Ende business unit imwe chete pachitaurwa naminister wedu weagriculture vaitaura chiti pagore tinotarisira income inokwana kuita $10,000, kureva kuti vechidiki vaya takukwanisa kuvaraura zvishoma nezvishoma vachipinda munyaya dzekumitigata nyaya dzeclimate change. Mashoko akanaka echenjedzo. Saka isusu tiri kuti vadiwa vatariri nevateereri haungasariririwo panyaya dzakadaro. Hongu kune climate change, hongu mwaka yasanduka, hatirase kamvura nai, hatirase mbereko nokufirwa kuti ako ndichachengetereko mbereko mwana afa, aiwa kapamwa Mwari vanokuropafadza imowana zvakare mumwe mwana. Saka ngatishandei zvakasimbarara nekuti mwaka yedu yakusanduka. Asi mwaka iyi tinogona kuidzosa kuita zvayanga yakaita kare pakudyara miti, pakudyara uswa, pakuteerera zvinotaurwa nemadhomeni edu. Ngatisanganei muchikamu chinotevera. Vadikani tinoramba chimbokutendai nokutsamudza kutandadzana nesu nguva nemisi. Tiri muchirongwa maichisambashow umo tiri kukurukura takadzikisa pfungwa dzedu kuti toita seiko nyika iyi takairakasha asi tinogona kuzvigadzirisa. Hanzi chinokundikana chete kana wasangana nerufu wafa ndopa usingagona kugadzirisa. Kana uchiri mupenyu unogona kuenda mberi. Maichigovari muri kuiona sei nyaya iri kukurukurika pano yekuti mwaka yasanduka iyi toita sei? Tinotenda Dr. Maichisamba nemukana wokukurukura nyaya iyi. Ini chandafarira nenyaya yekuti tiri kuchitaura panguva yakaoma yakadai yekuti tikazvitanangura nekutaurwa kwaitwa nyaya yembeu duku yanga ichitanangurwa iyai. Ndinofunga kuti dai taigona kudzokera panguva iyoyo yataidya mbeu duku iyoyo, nokuti mukazvitarisisa tiri kuzoirangarira utano hwedu hwapanjodzi wokuti munhu waakurwara, waane chirwere chiri kunzi diabetes pachirungu, waane BP, ndopo uri kuzonoudzwa nachiremba kuti idya chikafu chakati. Saka dai taingogona kuti sezvo mukana uchiripo taudzwa kudaiwo utano huchiripo, tingogara tadya chikafu ichochi chembeu diki iyo yana zviyo ivavo namapfunde ivavo vanotibatsirawo pautano hwedu kuti hunge hwakanaka. Uye ndinoonawo zvakare kuti seAfrica isusu takaitirwa nyasha chaizvo nekuti musimboti wedu uri muvhu, chikafu chese chatinodya chiri kubva muvhu. Ndinofunga kuti Mwari kuronga kwavo nekurongeka kwavo kwavanga wakazviita ndekekuti zvirimwa zvedu zvatairima nguva iyoyo zvaienderanawo ne-environment yedu iyoyo yekuno kuAfrica. Saka kuzoteedzera takutora chibage zvichena izvi zvizhinji zvacho ndo makutanga kubva zvirwere zvatakanga tisina zvataisамboziva kuvanhu vedu vechitema. Saka zvakanaka chaizvo kuti dzidziso iyoyo iuye kwatiri tose kunyange tisiri varimi, asi tisu vanodya chikafu ichocho, tisu tinorarama nacho, tizive kuti chakatinakirei, tisamhanyire kune chikafu chechirungu ichi nekuti chiri kuzotikanganisa, tiri kudzokera panjodzi, utano hwedu hwatova panjodzi. Makukuta ari kutaurwa. Vana mai vari kupi? Bai madzimai. Taurai zvenyu. Maita basa Dr. Chisamba nomukana wamandipa Dr. Maichisamba nenyika yese yakateerera. Ndoda kungotsimbidzira pambeu diki dzatiri kukurudzirwa kuti
tidzokere kwadziri dzakanga dziriko asi takanga takada zvakareruka. Nhasi vana vedu kuti tingovati kusadza reBrown vari kuriramba, asi tine mutoo kana kuti tine kudya kwakasiyana siyana. Tokwanisa kugadzira mahewu ari kutozviwanira imomo, porridge chairo vanotanga vachiriramba. Asi ukaramba uchirovedzera paporridge iroro vari kupedzisira vakutorida. Ini ndine zvizukuru, ukabika porridge jena iri vakuti arisiro tikuda riya rakasvibirira. Saka ini ndiri kungodzoka futi kuvarimi kuti tane mukana. Hanzi ana chiremba ari kubva atipa ipa ari kuti murwere zvakati obva asanganisa sadza retu mbeu tudiki twetwe. Saka tine mukana wokuti tichidzirima sezvo nekunze kwacho kwatipa futi mukana wokuti tirime mari tigokwanisa futi kuiwana. Mashoko akanaka atiri kupiwa nemadzimai. Tinoda kumbonzwawo vamwe ndiri kuziva kuti tine vanhu vakawanda, vamwe vabva kumasvingo, vamwe vabva kupi, vamwe vabva kupi. Ndanga ndichida kungoti nditi tidzokere zvataura mama, tidzokere kumbesa dzedu dzakaita sana zviyo mapfunde. Tikatarisa pane mapfunde mamwe matsvuku tinozobatsirwa nana mudhumeni wedu vanotudza anoita 2 months, then toenda panyemba dzinoita 2 months. Kureva kuti hazvidi mvura yakanyanya kuwanda. Ndodzokerazve pane nyaya yedrip yataurwa. Drip yakakosherei? Drip yakakoshera kuti mukafila tengi renyu kana rakakura rinokwanisa kusevhaivha nemi kwenguva yakareba kusvika mbesa dzenyu dzakohwewa. Saka ndinokurudzira kuti varimi rambai makabata ipapo. Munonga muri kuti kuirrigation muriko, kupotri muriko, kuhuku muriko, muchiita zvinhu zvenyu nemvura shoma iyoyo. Saka ngatirambei tichiita saizvozvo. Mashoko akanaka ari kutaurwa. Zviri kugoneka sei? Nekuti panapa tiri kuchema nekuremerwa kwemadzimai. Nokuti shamwari yangu yekumasvingo iri kutaura kuti aiwa tiri kuti kwakati tiriko, muri kuzvigona sei? Taurai zvenyu vane chishevedzero. Pamusoro maichisamba. Taurai nyamwene. Pamusoro ruzhinji rweZimbabwe wakateerera. Ini nangu ndiri pakukurudzira kudyara mbesa diki idzodzo. Zvakadaro nini ndiri kuti dai tadzokerazve patsika dzedu dzakudhara. Sezvakaita kwedu kwaMutokoko. Isu takatokura tichiziva kunzi iri gomo iri rinoyera. Asi iye zvinezvi harichaere nekuda kwekuti isisu vanhu hatichaite hatichazvikoshesi. Saka dzimwe nguri mvura iri kunesa kuzonaya. Nokuti taakurasa tsika dzedu zakare. Amwene vari kufunga kuti venyika dzimu. Amwene vari kufunga kuti venyika dzimu vanenge vatsamwa nhai. Izvo hatigone kuti ndizvozvo kana kuti hazvisirizvo. Asi zvinoyera ngatizviyeresei. Munoziva kuti vanhu vedu kana vachingomhanya vachiita bvachupfachu vanoti hanzi vari kuita chirungu. Varungu vanoteerera tsika dzavo nemagariro. Handiitika? Mati mamboona kana mambo chirungu achigadzwa anopfekera zvimwe zvibhachi zvamunoshama kuti ndezvemakore api. Zvaipfekwa nana sekuru pogoiswa zvimwe zvibhatani zvamusinganzwise kuti zvabva kupi. Asi kuno kutiita kuti tiri kuita chirungu. Tiri kuita chirungu, hatigone kuita chirungu tiri mumwaka yakadai. Ngatifungei, ngatiteererei, ngatidzidzei kuti tifambirane nemwaka. Kurima upenyu, kurima ibhizimisi, ibasa. Kare taingoti vanhu vari kuitira, nokuti iye zvinezvi hatichangoita kungoti imimi pamusha penyu musahwezhara. Tiri kuitira nyika yose, tiri kuitira nharaunda yedu. Saka kana riri bhizimisi, ngatichamei, ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani tinokutendai nekuti imimi ndimi shamwari dzedu. Munotedza, tinopanana mhute nemi. Nyaya iri pano ndeyekuti mai ngavarege kuremerwa. Mai ngavarege kuremerwa, mhuri ngairege kuremerwa. Kana mwaka uchinge wasanduka, pano panga pari kupiwa mazano ekuti tinodai, tigodai, asi tinogona kudzosa zvazvanga zvakaita. Vamakona tinodzosa seiko zvazvanga zvakaita? Tinotenda zvikuru. Tiri kuti isusu kuti tive nepundutso munguva yeclimate change yemamiriro ekunze sevarimi. Tiri kunyanya kukurudzira isu sevarimisi kuti ngatiite yatinoti iyo layering. Layering yandiri kutaura ndeyekuti
mainterventions edu kana kuti zvatinoita ngatichiregai kubira negumbo rimwe, nekuti gumbo rimwe rikashodogoka mwiri wese unowira pasi. Saka taakuti isusu kagarden kepamba kaya katinongodiridzawo netumvura tushoma twatinoita sukisa ndiro totiwo zvipfuyo zvedu zvakaita sehuku, mabroiler zvinokasika kutipa mari, toti mbesa diki, mhunga dziya dzatataura nemashava atataura aya. Ngatichiregai kumira nechinhu chimwe chete, nekuti mamiro ekunze auya zvakashata. Saka ukavimba nechinhu chimwe chete, ngatichiita yatinoti diversification, yekuti murimi haacharimira nechinhu chimwe chete. Mashoko makukutu echenjedzo. Ana mai vagara vanozviziva zvekudzvamuka izvi. Vakati dzvamu. Mumwe ari kubikirwa porridge, mumwe ari kudzisirwa mvura yekugeza, mumwe ari kupfekedzwa uniform, mumwe ari kudi. Saka vana mai vanoshereketa. Asi tinoti mukushereketa ikoko ana mai, ngatibatsiranei nana baba, ngatibatsiranei nemhuri yese. Mashoko aunoda kukanda kunyika, takatarisana nawo. Ndeyekuti kudi. Mazviita Dr. Definite. Zita rakanaka. Mazviita Dr. Inini ndiri kungowirirana nawo nezvataurwa namakona kuti tisamire negumbo rimwe chete. Ngativei vanhu semadzimai, ngativei madzimai anobata kwese. Ndinowirirana nediversification yavataura. Ndikatora semuenzaniso, inini ndakazviitawo. Tiri kumusha ikoko, mugarden mvura yapera, ndashaya kuti ndochiita sei, ndaisirarama nekurima. Ndakauya muno mutaundi ndikatanga kuhodha zvinhu zvekutengesa, ndichidzokera kumusha ndichinotengesa. Ndikakwanisa kuraramisa mhuri yangu, vana vangu vakaenda kuchikoro. Iwayo mabroiler anotipa mari, asingade anokasika kutipa mari, tichingoitawo maroadrunner iwayo pamusha, wanikwa semudzimai uchichengeta maroadrunner. Kunyangwe mbudzi chaidzo hadzidi mvura yakawanda. Ngatichengetei zvipfuyo izvozvo, zvirimwa zvidiki ngatirimei madzimai, ngatisanzwei nungo. Mazviita maichisamba. Ndizvozvo. Azvidi kuti kana mohadomba mobva mashaya kuti modlei, aiwaka kahuku kenyu munako, kambudzi kenyu munako, kagarden kenyu munako. Izvozvo zvine utano, mukatora kasadza kenyu kezviyo, kemhunga kakadini, muchisanganisa naizvozvo zvinotikudza zvakanaka. Ndauya kwauri Mukwasha. Tinotenda maichisamba. Kukanda kuti kudi kunyika. Ini ndoda kutaurira nyika kuti climate change yauya semuroora auya pamusha pane zvepo. Kana watouya pane zvepo pamusha, wotoita zvepamusha papi? Ipapo. Saka zvino ndinoti chii kuvarimi panze apo. Hatizombofizve takatiza climate change. Asi ngatichitorai mukana wauya neclimate change kuti tiwane kurarama pasi rino. Masmall grains atowane zvawo. Kune vasingatodi kuarima asi vanoda kuadya. Isu sevarimi ngatitore mukana iwoyo, tinotengesera vanoda kuadya vasingadi kuarima. Totizve zvakare value addition yezviri kuraswa. Isu sevarimi kumusha ikoko ngatitoreizve, tinotengesera vasingadi kushanda. Tiite mari naizvozvo. Ndinokutendai nyika yeZimbabwe, vadiwa vateereri. Tinokutendai baba. Munoziva zvinoraswa nevamwe, zvitsva kune vamwe. Iwo ukangoziva chete pundutso, anditi kune vamwe vari kutorasa mufudze, vari kutorasa kuti zvine tsvina izvi, asi iwe ukawana mufudze wakutokupa pundutso mukati memhuri yako. Mumwe ari kunzwa chidaka. Ndinotenda Dr. Maichisamba. Taurai zvenyu. Semushanda anoshanda munharaunda neministry yemadzimai pamwe chete neZimbabwe Women's Bureau. Ndine kumwe kuchenjerwa ndinofunga kuti ukatorwa nenyika ukashandiswa zvinoenda mberi. Muzvirongwa zvavo vari kudzidzisa vanhu kuchengetedza mvura shoma. Manzwa zvemadhiripikizi vataurwa, parudzidziswa nyaya yekukohwa mvura, kuti vanhu vakabatana vakaitawo mukonde vanogona kupedzisira watozvicherera bhorani ravo rekukohwa mvura. Zvirongwa zvekuita mikando, kubatanidza mari yavo kuti pavanenge varemerwa vanokwanisa kushandisa homwe iyo munguva yematambudziko nenhamo. Uyezve marimiro akanaka nekurima mbeu dzemwaka midiki pamwe chete nekuchengetedza zvinhu zvinenge zvichisara zvatinoti excess. Kwamutoko kwandinoshandira kune mango, kune mabhanana, kune tinotorwadziwa dzimwe nguva dzinongooneka dzichiora. Asi nedzidziso itwa neZimbabwe Women's Bureau kumadzimai, ndakuona kuti wakutogadzira wani masolar dryer apo, kuriwo kuti takufusha mango. Kana mvura yazopera takukwanisa kudya mango. Kana mvura yazopera mavhejiti nawo upenyu hwakuendera mberi, wari kukurudzira zvakanaka kushanda mabasa emaoko. Mukwasha vabva vaisa chipikiri. Vabva vaisa chipikiri Mukwasha.
ndozvatinofanira kuti tiite. Munoziva kuti mwoyo wangu ndinonzwa kudada kana ndichitaura nevanhu venyika yekwedu vachitaura mazano ekurima akadai, nekuti isaingomirira zvinhu mwaina madomasi mugoro uchinoraswa wese kunzi wakaora uyu, hatisina pfungwa. Izvozvo zvamuri kutaura kuti ngatiitei zvakati, ngatiitei zvaiitwa nevatorwa. Zvino isu ndisi muri varidzi venyika, nditi ndisu tiri muno tikangomirira kuti mutorwa achazoita. Vatorwa vaizvigona, handiti vataura nyaya yekonde yemudengu mudengu, vataura kuti vanogona vai. Munoziva zvaiita varungu, maiti mukafamba street yese so maiona ine magetsi kuti yokwe kukuno kwakaiswa unzi aiwa vakaita mudengu vakaisa. Munoona kuine chakadai. Ndozvikutaura nemukwacho kuti dzimwe nguva patinogona ngatirege kungomira kuti dai hurumende yatibatsirawo, dai kansela wedu angazouya, dai MP wedu azouya. Ko MP akarega kuuya pamwangouya kumavhoti ko mukamushaya. Imimi muri kuitei nazvo? Kana mukaita mudengu chibhorani chenyu chamukapa, mukaita mudengu munozvigona. Kune mikando, kune ana mai. Izvi tiri kunzwa kuti zvinhu zvinombotiremera, asi tiri kuona kuti vana baba vari kutibatsira. Munongoziva vadikani, kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri mumaisambashow, chiringazuva chiya chinokukidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chiya chabva chatsuka chikakwata, asi regai ndipe kutenda kwakaperera zvakare kune madzimai edu eZimbabwe Women's Bureau vatipa ichochi chikuva chekuti tigone kukurukura, tapanana mazano, tapanana njere, hatikundwe nemakomo anopanana mhute, tatopanana mhute yakakura. Inzwai kutendwa. Regai nditende vamakona, ndinokutendai. Murora definite namukwasha award, tinokutendai. Zvakadi kusangana zvakare. Svondo rinouya nekuti chiringazuva chabva chatsuka chikakwata panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.